Teachers brought to doorstep. Mthuli azvipere mushe. Tuna kuti vadzidzisi panguva inoi aiwa vogunun'una vochema-chema vari kuonekwa kunzi right now their welfare is not being addressed. Vanhu vari kuhora mihoro isiri kana kuvafadza. Sana pana mashuka tiri kuona kuti they are planning to attack the Minister of Finance Mthuli Ncube. Kuti subscribe like on the bell icon tipita panapa news day vanobuda nyora chiti teachers are planning too much to finance economic development and investment promotion minister Mthuli Ncube's office today to demand a rescue package to enable them to report for work when schools open for second term on Tuesday. The Progressive Teachers Union of Zimbabwe, PTUZ, which is organizing the march, said educators were earning poverty wages and were incapacitated to report for work. One group is demanding the restoration of their pre-October 2018 $540 salary and 30% of basic salary as a rural and hardship allowance, arguing that the local currency component is now meaningless and continues to lose value on a daily basis. Thomas Parkunuko panapa tuna maticha vadzidzisi voti aiwa toda kunomacha kuma office ana Mthuli Ncube number 1 number 2 kana issue kana basi addressed hatisi kudzokera kubasa next week vari expected kuvhura zvikoro. Mashoko ari kuda panguva ina tiri kuona kuti aiwa ana Mthuli Ncube vari kuona kunzi they are failing munyika yatiri kuona kuti these are guys vari kuona kunzi they are leading zviganandas vachilida vachipresida over matenders nekuuya panguva iro vachiita self enrichment, but they are neglecting the welfare yevadzidzisi nemamwe macivil servants. Zvatiri kuona macivil servants kunyanya madzidzisi vari kuti zvikaramba zvakadzvanya kudai tingarega kuenda kuzvikoro pari kuvhurwa zvikoro muvhiki inotevera. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko chimina komese kuchemedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.